Chii chinenge chichiitika? Mushonga uyu paunenge wasvika pazuva rechi4 unenge wakwana wamumwiri, ropa rese rinenge rane mushonga. Saka kureva kuti ndo patinotanga kuti mushonga wakunyanya kushanda pamuviri. Ropa kana ranga rakadunduvira rinenge rakuchiparadzwa nemushonga. Nyaya yangu shuwa varwere vari kupora here maisi Vanda? Varwere vari kupora chose. Tine here vatakatanga navo vatichada kuzounzira mhuri yeZimbabwe kuti vavaone kuti vakarapwa nemushonga uyu vakatopora, ende tichada kuzovaunza panapa setestimony kumakenza mamwe ose. Kenza yandanda kusara nayo imwe chete yanasati ndakuziva ikenza yemaziso. Asi ndaramba ndosangana nevanhu ndichidzoka vachitaura matambudziko avo mukufamba, ndaona kuti vanhu vazhinji varunzi vari kufa maziso vaya. Ndatotora sekuti iropa rinenge ratomira robva rauraya tsinga dzemaziso. Saka ndatozoona kuti saka vanhu vari kufa maziso vaya vaikenza mukamuisa pakosi yekenza. Tinotarisira nguva yakareba sei kuti ange apora? maita basa mandibvunza mubvunzo. Chivaita zvavaitwa 2 days panga paserera. Muri kuchiwesheko? Tiri kuchiwesheko kushekuti urakapora ronda riya kunyatsa kusara pavhara. Tikati Mwari kudzwai dai ndateerera zvavati hendei kumusha. Shuwa takagara tikateta mwana makwati zviya zvacho kuti chironda chatopora, angowo makwati akungodonhawo mumusoro, but chironda chatodini chatooma chatopora. Yo inga ndiye Mwari chai. Aiwa zvina Mwari mukati. Handiti? Zvina Mwari mukati. Muzeziwa last time baba ndakataura navo vaiti kwanzi ndakapotsa ndafa nekenza, ndiri murwere akamuka kubva mukenza. Ichokwadi here? Aiwa ndinopatenda ipapo. Baba vakarwara nekenza. Varwara vakatanga vasinganyatsoziva kuti ikenza, vachingoti izimu. Burikidza nekuzoti varwara musoro wakazvimba kudai. Vakata muromo ukavhara uchiita sadza rekutsikinya richibata. Wagomana uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Utindi TV yaba ganjanda uyaikane muone. Boom! Hebhuri yandadzoka zvenaro maiwe kwakatoshata amenoti vamuzeziva vandakava nhongepiwo ininiwo Erota Kanjani. Vane hebhu chikwaturo riri kukwapaidza kenza seri neseri. Rakatanga kurapa ivo kenza yacho yakavadzokorora katatu richitsemura. So ndakauya navo pano Mr. Muzeziwa, makanzwa zvavakataura. Kune vasina kunzwa zvavakataura Mr. Muzeziwa kunoperera vhidhiyo rinoi muchaona iroro raakutanga kupinda munorisecha rakanyorwa zvakafanana nerinoiri, but iri part 1 yacho handitika. So nhasi uno ndadzokazve navo Mr. Muzeziwa, hapana kumira mushe. Nhasi vauya netimu yavauya nayo, tine maissues atoda kugadzirisa. Sorry, musazoti Elder vanotaurisa, hazviiti kuti tiende mberi ndisina kukuudza izvi. Issue number 1 ndeyekuti toda kutaura nezveprice. Ichataurwa nezvayo mukati muvanhu vakambondinetsa pamusoro peprice, but nhasi vauya right. Imwe issue patakauya vamuzeziwa pavakauya panapa, ndine vanhu vandakati vakauya vachiti varuda nhamba. Saka ndakavatiwo nekuti dokta venyu havana kubhadhara mari panapa vamuzeziwa kuti vabude paTV panapa Utindi TV. Saka ndipewo kamari kandikupei nhamba dzavo. Vamwe vakabhadhara ndikavapa, but vamwe vacho vakandishauta. Ndakashautiwa wedwe Zimbabwe. Ndakaita pana vamwe mai ndikakupai audio dzavo. Unotoda munga mune hana dzakasimba imi. So inini saEreda uye semunhu wenyu ndakazvininipisa ngoti anonga akurova dama mupe futi rimwe dama. Chibva ndati no, don't worry, ndakukupai nhamba dzacho. Ndarohwa. Saka nawarohwa unofanira kubvuma defeat. So nhasi ndo imwe issue yatauya kusvikogadzirisa panapa. Ndauya nenhamba dzavo dzaMr. Muzeziwa direct, right. Asi musakanganwa kuti tikakupai nhamba dzaMr. Muzeziwa nenhamba dzetimu dzavo dzavanoshanda nadzo. Isusu seUtindi TV tinawo mahebhu aMr. Muzeziwa akazara pano paTV, zvokuti nyangwe uri kwauri unogona kuita mapayments totokutumira futi ikokoko mahebhs
aMr Muzeziwa iwayo. Namba dzakakosha hadzo kuitira kana uchida kuzobvunzawo zvimwe zviri deep and so forth nekuenda direct kwavari kuonana nawo. Yes, zvakakosha izvozvo, but mahebhu awo iwayo tinavo futi. Vakatipa tiri chinhu chimwe naMr Muzeziwa tinoshandira pamwe chete. Vakati hebhu riri kushanda kana vanoda kusuka ropa, vanoda kungosuka muviri wavo, vanoda kugara vabvisa tsvina, ingotorai hebhu munwe. Ini ndiri kutorinwawo. Chekupedzisira, hebhu raMr Muzeziwa harina mhiko, harina mazvematare, hazvisi zvemidzimu. Nyangwe isusu maKristu tinomwawo hebhu iroro. Izwaika, ndodoti ndibvenda kujekeserai, kutora shizha kana bande wonwa, handiti hapana kana chakamboshata ipo paipa. Zvakangofana nemunhu anwa mapirisi, ndo same handitika. So inongori natural talent yakapiwa vaMuzeziwa kuti vatibatsire nayo. So nhasi ndadzokazve nawo pachikamu chechipiri chenyaya yavo, uye muine maissues andoda kuti vasiye vagadzirisa. Taakupinda imomo munyaya yavo. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukofu. Shirava kuti kana washuwa nyaya yehovhu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not. Right baba Muzeziwa, makadi? Ndofara hangu makadi. Tinokutambirai zvakare pano pa Utindi TV. Madzoka? Ewa ndadzoka. Tiri kuona kuti nhasi hamuna kufamba mega. Mungatizivisawo here vamafamba navo kuti ndiva nani? Ewa ndinomuzivisai. Vandafamba navo nhasi ndina mai Muzeziwa. Mai Muzeziwa vari kurudyi rwangu. Mai Muzeziwa, moresai vanhu? Nokwasai muri yeZimbabwe, Mai Muzeziwa. Wonderful. Right, mafamba zvenani baba? Vari kuruboshwe rwangu. Totora ndikuti muzukuru asi ndiye ava ajendo vangu. Wonderful. Vanoitwa ngavachizvitaurira vega zita ravo? Ndinoitwa Maisibanda. Maisibanda. Wow. Maisibanda ava ndo vakatanga kubata Utindi TV. Ichokwadi. Makadini Maisibanda? Munofara sei? Tinofara hedu. Varwere vari kupora here Maisibanda? Vari kupora zvisingaite. Sure? Vari kupora. Inini ndiri kuda kuzwa kuti varwere vari kupora here, ndo pane nyaya yangu. Sure varwere vari kupora here Maisibanda? Varwere vari kupora chose. Tine here vatinotarisira kuti vachauya pano paTV vachitipa uchapupu matestimony? Tine vatakatanga navo vatichada kuzounzira mhuri yeZimbabwe kuti vavaone kuti vakarapwa nemushonga uyu vakatopora, ende tichada kuzovaunza panapa setestimony kuitira kuti ruzhinji rweZimbabwe rione kuti zveshuwa mushonga wedu uyu uri kushanda. Okay. Hongu. Inini ndiri kuziva kamusikana kaya. Hongu. Ndakaona miracle. Kamusikana kai tinoda kuuya nako ndokatiyatanga nako. Akanga karwara kaparara ziso nemusoro uyu pati kumusoro. Waita kunge sokunge kuda kutoora nekenza. Takangosanganawo nako ndikakanzwira tsitsi tikabva tangokapo mushonga. Asi kari kupora, saka tichada kuuya nako pano kuti vaone vanhu testimony kuti mushonga uyu zveshuwa haaminana chaiyo kumhuri yeZimbabwe. Pane foto rekutanga ndingada kutanga uziva kuti ziso rake richarikavha here kana kuti rakatofa haro? Ziso harichatooni, ziso rakatorembera zvamanje manje. Asi pari kupora. Saka ziso iri tichazongopedzisira tatomendisa kunotoni kuti ringobviswa zvari woiswa kana rembudziwo zvari kuti face yake ingoitawo hayo normal, asi chironda panenge pasisina anenge atopora. Inini chandakaona ndechekuti kana mukati ararama nyangwe asisina ziso mushonga unenge uchishanda mai. Akatorarama musikana yakatorarama. Tinoda kuuya naye panapa ruzhinji rweZimbabwe ruone kuti mushonga uyu zveshuwa uri pachokwadi. Pane foto ramakazondisendera ndakarikanda muWhatsApp group rangu. Bongo. Ndairatidza vanhu pekutanga nepaakazenga akunwa mushonga. Anga ane 2 weeks. Akanga ane 2 weeks. 2 weeks. Yes, 2 weeks atanga mushonga. Asi rakutotanga kutopora. Rakanga rakutooma, rakutotanga kutooneka kuti patoone change nechekare. Saka izvozvi apfuura here paya? Adarika. Zvamanje manje atodarika. Musandinyepera bamaisi. Atopora musikana uyu, atongooma kwati zviya zvekuti chironda chatopora. Angooma kwati akungodonhawo mumusoro but chironda chatodini chatooma. Chatopora. Yo. Inga ndiye Mwari chai. Aiwa zvina Mwari mukati. Handiti? Zvina Mwari mukati. Zvina Mwari. Zvina Mwari mukati. Aiwa.
So mai Sivanda handiti Hongu. last time taitaura naMr Muzeziwa Hongu. imimi ndimi agent Hongu. pavamuzeziwa pamaherbs apa Hongu. right. Vanhu vari kuchema chema. Hongu. Tine zvinhu 2 zvatoda kugadzirisa panapa. Hongu. Tichapedzisira nekupa vanhu macontacts ari available Hongu. ekuti munhu wese ada kukubatai Hongu. anongokubatai pasina chinoshupa. Hongu. Right. Asi ndoda kumboti timbotaura nhau yeprice Hongu. yemushonga wedu. Hongu. Mushonga wedu vanhu vanenge vari kuti kwanzi uri kutiomera tarwadziwa ne150 iri kudhura hamugoniwo here kutidzikisira. Saka munotipindura muchiti chii ipapo? Chekutanga toda kungozivisa mhuri yeZimbabwe kuti mishonga yacho iyi kwairi kuwanika kwacho kure. Alright. Kunodiwawo transport. Mishonga yacho iyi ndeye kutsvaga misango, haisi easy kuti uiwane. Ine nzvimbo dzainowanika, ndi nzvimbo dzacho dzimwe dzacho dzinotoyera dzekuti ndedzekutotanga watokumbirira kuti uone kutanga wapinda mumasango macho imomo. Tobvezvo po ipapo mishonga yacho yawanika, mishonga iyi ine process, inoda kuprocesswa kutakura transport. Woya kuno mishonga iyi inoda kuyanikwa, kuomeswa, yoyo izoendeswa kuzvigayo. Ndakazwa Muzeziwa achiti munotoendesa kuchigayo chaicho cheupfu ichi. Hongu. Zvinhu zvacho process dzacho chaidzoka. Kana tikada kutotarisa iyo 150 yacho iyoyoka. Kana pakatozikanwa kuti vanhu vakatoziva kuti ndio process yacho, vanhu munogona kutotaura kuti aiwa price kwidzai, price yacho inotori shoma. But isusu nokuona kutoti aiwa zvinhu zvakangooma ukunzo kuti akungoti aiwa regai tiite reasonable. Kuita kuti tione kubatsirikanawo nemachi nevanhu vari kutambura, vanhu vari kurwara zvekutodaro. Alright. Yes. Vamuzeziwa. Aba. Ana vari kuchema neprice. Zvinonzwi kwazvo. Asi sekureva kwaita maisibans. Pakangotiomerawo isu. Kuti tiziwane kune mushonga. Unotombofamba nzvimbo dzekure uchitinomema kuti uone kuti unowanika here nzvimbo ino, wobva kuwashaya waenda pane imwe nzvimbo wotsvaga woshaya, wozonoti upaipa wawanawo mushoma asi haukwanisi kunge uchizokwanisa kubatsira vanhu veZimbabwe. Saka tichida kuti wodai mari yamboramba hayo yakangodaro kana kuti yawedzerwa kuita kuti wokwanise kunotorawo mishonga ichibva kure, iyoya paprocess ichazoitwa yogadzirwa kuzofamba futi uchienda kunosuplya vanhu. Zvese zvinhu zvaicho zvinenge zvakangotiremera. Saka ndaingoti dai mhuri yeZimbabwe yarega kungochema hayo, ndaiona sekuti pandakakuitirai pakanaka. Alright. Mai Muzeziwa, toita sei nevana vari kuchema neprice? Aiwa, tinongoti zvinhu zvese zvinova nekutaurirana, chiwirirana, kupora kwechinhu mukaona wapora ende unotoona uchitozvitiwo dai zvatokwidzwa. Nekuti kuwanikwa kwemushonga tikarondedzera kuti mushonga uyu unowana masaga akawanda nekuva nekuchererwa nevamwe, watotsvaga vanhu uchivabhadhara ugozotakurisa kusvika paunougadzirira, ende haungoendi kuchigayo usina kudzurwa, unotodzurwa kusvika waita kuti uende kuchigayo utotsvaga vanhu. Iyazve musati before chigayo panotomboshanda maturi. Panotoshanda maturi utoti unototsvaga vanhu vanotodzura zvokuti mhoni munotoita mhoni kuti zvive zvinotova wozotsvaga mabhodhoro ekupeka futi wabva kunogayisa. Saka zvinhu zvokungotiwo mhuri yeZimbabwe munotoona kuti idamba refu kuzviwana kubva kwatinobvawo nzvimbo yatinobva tichiuya kutsvaga mishonga iyoyo, imari futi nekuitakurisa. Ndinongotiwo aiwa musacheme zvenyu vanhu veZimbabwe, tinongoti kupora ndo chinhu chikuru. Mari inowanikwa asi upenyu hukapera hauwanikwa, hautsvagiwi. Saka amai Muzeziwa, imimi mushonga uyu munotouzivawo? Aiwa, ini ndinouziva kuburikidza nababa nokundiratidzawo kuti ramangwana kana vanenge vafambawo kwavariwo kukauya murwere ndinofanirwa kutodi kutorapa sezvo ndakadzidziswawo nababa. Alright. Ko vana
makavadzidzisa vana vava vakavadzidzisa vanotoziva gwenzi kuitira baba mangwana vakange vasisipo vanototosara tichitofambisa kambani kuti iende mberi vanhu vararame munyika magona ipapapo bhozi ndine mudhara wangu wandakambobudisa pana anorapawo zvenhengo dzevarume ndizvi saka iyeyeye ndiye ega kumusha kwake anoziva muti saka ndachimuti right ko Mwari akati ndakuda kukubvisai panyika zvatovhara ndaka vanhu havachatobatsirikika. Alright, saka maisivanda makenza munhu mukaisa mushonga pakenza mukamuisa pakosi yekenza tinotarisira nguva yakareba sei kuti ange apora? Maita basa mandibvunza mubvunzo iwoyo. Chekutanga ndingade kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti ndingangotanga ndichida kutsanangura hangu kuti ngatitangire pa-immune system yemunhu. Ma-immune system edu kutongoti akasiyana siyana. Uyezve iwo makenza acho ari pamataipi akasiyana siyana. Saka apa ndoda kutsanangura kuti kupora kwacho hakungafanani. Kuti nhasi ndadya mushonga mangwana opora. Aiwa, asi mumwe anotogona kukurumbidza kupora kubudikidza nekudya kwaanenge achiita mushonga. Saka inini chandinokurudzira mhuri yeZimbabwe ndechekuti mushonga uyu wekensa uyu uruda kudyiwa religiously. Okay. Kana ndichiti religiously, it means constantly. Anditika? Amene kuti neshona ndingati kudi kuramba uchidya mushonga zvakavimbika. Naika every day. Idya mushonga wako kana wanzi idya mushonga wako every day. Idya mushonga wako every day. Kusvika wapedza kosi yako uchidya mushonga wako every day. Hazvichada kuti nhasi wadya mushonga mangwana warega. Kusvikira mangwana wambomira. Kusvika mushonga wako waita sei? Wapera uchidya religiously watataura tishaka. Okay. Alright. Noditamaina kukurumidza here nekunonoka kuti tingadedu kudaro. Saka patinoda kuexplaina tichiti isusu sezvo tiri kushanda nemaherbals like this tinenge tisingazive manje kuti iwe ukenza yauinayo yapa stage ipi. Alright. Unogona kunge wapa stage 4, unogona kunge wapa stage 3, unogona kunge wapa stage 2, unogona kunge wapa stage 1. Saka isusu ngatiti pamwe zvichida ari pastage 1 ndiye angakurumbidzawo kupora achidyawo mushonga wake religiously zvandataura zviya pasina kujamba kudya mushonga. Saka iwewe toti uri pastage 3 uri pastage 4 anditika haufaniri kuluza tariro kuti sei ndiri kunonoka kupora. Unofanira kuzivawo kuti stage yako inogona kunge yaenda parefu. Saka you need to take your medicine anditika religiously every day. Kana ukatoita 4 months kana ukatoita 5 months kana kuita sini chikuru upenyu chauri kuda kupora chauri kuda kuuraya kenza iri mamuri. Vamuzeziva vakatiudza kuti mushonga unomwiwa mumahewu. Mahewu aya ane type here bhozi mazuva ano kwaane ekutenga kune masipsipi aya kune mapfuko ekutenga mumashopu kune ekubika edu atajaira. Pane asingaiti here? Mahewu. Alright. Mahewu. Chinongodiwa ndechekuziva kuti i1 liter. Alright. Naika measurement yemushonga 5 small spoons. Anditika dziri level into 1 liter yemahewu. 5 ma-teaspoon ari level? Yes. Nhasi mafamba ne-teaspoon. Ndichamboda demonstration pa spoon iyoyo mundiye uchidzeka. Tisati taparadzana ndichada demonstration kuti spoon yamuri kuti level ndeipi. Anditika tiri kuisa 5 ma-teaspoon mu1 liter yemahewu. Kureva kuti kubika angatotichipira kadhani yekutenga bhosi kuti ndizozadza lita netwe kutenga tuya. Apa ndinenda kutoda $50 pazuva. Mazviona manje. Saka vanokwanisa kutenga vanokwanisa havo kutenga. Asi ekubika ndoshashi. Vobika zvavo mahewu avo asi chikuru kunwa mahewu ako every day. Rega raMwari kubva kuseni panozosvikawo rakudoka 1 liter yako munhu unenge wadini unenge wapedza. Alright. Mai muzeziwa. Last time baba pa ndakataura nawo vaiti kwanzi ndakapotsa ndafa nekenza ndiri murwere akamuka kubva mukenza. Ichokwadi? Aiwa ndinopatenda ipapo. Baba vakarwara nekenza. Varwara vakatanga vasinganyatsoziva kuti ikenza vachingoti izini.
burikidza nekuzoti varwara musoro wakazvimba kudai vakata muromo ukavhara uchiita sadza rekutsikinya richibata muromo uchivhura muromo kuti ndipakire chisadza chinoti izimo zvisineiwo munhu kana nguva yake isati yakwana baba vakangoti nhasi ndikuda ndakati aiwa iri mota iri ndokutsvaga mushonga wandakaisa padama pao rakatangira nechepapa bundi iroro ndobva ndaisa nyemba ndobva rabuda bundu riya ndobva raita chimuromo ndobva ndanosvina pakasvinwa pakabuda hurwa humwe hwokuti hwainhuhwa kuita dzungu ndokuita zigwanza ndobva ndati kuti ndirambe ndichisvina regai mangwana tomukira chienda kuchipatara ndobva ndaenda kuchipatara ndokunosvinwa futi zvikanzi mangwana wamuzeziwa munodzoka tokupakira ichi donji mukati ndikati kuti ndirambe tichidzokera kuchipatara hazviiti baba vakava nekungotiwo rimwe zuva ndobva vamuka zvikanzi ndakuenda kuchiweshe ndikati munoenda kuchiweshe makadai zvikanzi ndakuenda kuchiweshe shuwawo vakaenda uda ndokavanga vadaidzwa namwari wavo kuti endai ikoko ndokuenda kuchiweshe kuya vakasvikawo pana mai vataisvikira vatainamata navo zvikanzi vamuzeziwa chii chamuna chechi zvikanzi izino zvikanzi harizi zino iri ndo rinonzi mhuka baba vakati ndo inonzi mhuka zvikanzi ndinoirapa iyi shuwa baba vakaenda kwamai vaya zvikanzi vamuzeziwa ndobva vapuwa mushonga wavakapuwa inini handitori kwanandiriwo vapuwa mushonga wezvikanzi munoushandisa so baba vakabva vaupuwa mushonga uya ndokuchiuya kwanandiri ndokuushandisa mushonga uya pavakaushandisa kwe3 days zvakaita serious wekuti ndakashayikwa zokuti vakanyoti aiwa endei kumusha ndonofira kumusha ndikati aiwa ina ndiri kuti tiende kumusha endei kuna mai vakupai mushonga vandinovaudza kuti zvanyanya munovaudza kuti mama akutovati matokonzeresa kuti murume wangu matokonzeresa kuti murume wangu afi shuwa takaenda kuya ndokundipa mushonga umwe zvikanzi vemuzeziwa itai izvi shuwa ndandisingarari ndichivaita zvavaitwa 2 days panga paserera muri kuchiweshe ikoko tiri kuchiweshe ikoko kushekuziva kuti rakapora ronda riya kunyatsa kusara pavhara tikati mwari kudzwai dai ndateerera zvavati hendei kumusha shuwa takagara tikateta mwana wedu mukomana chipoka chiye chakabva chadzoka futi paronda riya chakabva chanodzoka nechepamusoro pezamo bundu riya pachesti chabuda futi ndikati aiwa kumushonga uya tinawo ndokushandisa mushonga uya shuwa takavakashandisa ronda riya rikavhara ndokugara ndokuita mwana wedu mukomana futi wechi3 ndobva zvaramba ndobva ranobuda rapa pachidya raenda pachidya paya hatina kurudzawopo nemushonga watataudzwa namai vedu ndokushandisa mushonga uya shuwa takaushandisa ende ipapo ndaugara ndakutongoziva kuti kuda zviri munyama kana kuti zviri pai ndobva zvanzi kuchipatara aiwa endei ukaranda mugonorapwa ukaranda kuda zvinopera shuwa vakaenda ukaranda ndokunotariswa ronda riya harina kana kumbodi ndokuramba vachidya mushonga tichiisa mushonga wedu wekunama kudzikana vamuzeziwa vapora ndo vamuri kuona vakadai vamuzeziwa vakairwara zvandinototendawo ini mudzimai kuti vakairwara asi nekuburikidza nemushonga watiri kudai kubuditsa pamhepo ndo wakaporesa vamuzeziwa. Wow, maakundipa confidence. Maakundipa confidence nemushonga iyoyo. Because kazhinji ukaona zvazotsigirwa namai ende matsananguro amuri kuita mutanga muri kuverenga bhuku ka nemunhu akapindana nemwazviri ndanakidzwa nepamati makaenda kuchiweshe kocomplaina kuti matouraisa murume wangu chii chinee chechiitika vamuzeziwa kuti munenge makambondiudza futi last time kuti mushonga uyu kana ukaumwa nyangwe usiri kurwara after some days 2, 3, 4 days pane zvinoitika mwauri chii chinee chichiitika handizvo here zvazvakuitika pamuri pamakatanga kumwa? Aiwa ndizvo zvanga zvakuitika pandiri. Chii chinee chichiitika? Mushonga uyu kaunenge wasvika pazuva rechi4 unenge wakwana wamumwiri ropa rese rinenge raane mushonga saka kureva kuti ndo patinotanga kuti mushonga wakunyanya kushanda pamwiri ropa kana ranga rakadunduvira rinenge rakuchiparadzwa nemushonga peni iyoyo ndo yandakataura nichiti dzimwe nguri kana riri bundu ranga riripo rinenge rakupushwa zvishoma neshoma peni inenge yakuenda pauri munhu kana maamune makonye anenge arimo anenge akutongodzwa kuti muno maane zvakuti vhirimidzawo saka makonye anenge akumuvhawo
saka movhawo unongupa kuti uite pain. Saka ndo zvinhu zvandakazongoona ipapo ndikadiscover izvozvo. Okay. Yes, ndanzwa. Right. Vamuzeziwa. Mune mhando yekenza yamamboda kundiudza apa yemaziso. Yakamira sei? Right, pamakenza aya ose ndagara ndaane ruzivo rwakati kwanei kumakenza mamwe ose. Kenza yandanda kusara nayo imwe chete yandasati ndakuziva ikenza yemaziso. Asi ndaramba ndosangana nevanhu ndichinzwa vanhu vachitaura matambudziko avo mukufamba. Ndaona kuti vanhu vazhinji varunzi vari kufa maziso vaya. Ndatotora sekuti iropa rinenge ratomira robva rauraya tsinga dzemaziso. Saka ndatozoona kuti saka vanhu vari kufa maziso vaya vaikenza. Saka ndaane chimwe chinhu chandakukwanisa kuti tinoda kuti ndibatsirewo futi vanhu vakadaro. Vanhu uyavo vakabvunza kuti ziso rakazofa sei. Unozvaita kuti ndakatemwa nemusoro zvakanyanya. Musoro paakatemwa nemusoro ipapo ndo pakazokanganisika maziso ake kuita kuti iropa rinenge risafambi. Saka tsinga dzemaziso dzikange dzangokanganisika neropa rakanganisika munhu anobva afa ziso iroro. Saka ndakuda kubatsira futi zvikuru vanhu vanenge vane dambudziko. Okay. Saka zviri kureva kakuti mushonga uyu nai Maisivanda. Mushonga uyu wakangonaka kakunwa nyangwe munhu asiri kurwara hake. Ndakutoda kutongoita appeal to maZimbabwe ese amhendo kunyika dzakasiyana-siyana kuti mushonga uyu if you just want to toti kucleansa body yako zvako you should take the course. Ini ndiri kungokurudzira zvangu kuti nyange usiri kuti ndiri kunyanyorwara zvekutodaro nyange munhu asiri kurwara take your course. Ndakatopiwa chibhodhoro changu navamuzeziwa ndoda kutombochinwa. Ndinoda kutenga mahewu mangwana. Kungotenga mahewu ako totora kosi yako drink the course. Unenge watorapa zvinhu zvakawanda kana kupreventa futi zvinhu zvakatese zvakatowanda zvirwere zvakawanda. Hatisi kuti tiri kungorapa chete kuti cancer. Yes, vanhu vari cancer vari kurapwa because they are desperate handiti vari kuda kupora, but iwewo usiri kurwara usingazivi kuti miri wako wakamirawo sei. It's good you take the course. Maisivanda. Ntomboti ndiri pamba pangu. Baba, mai nevana vedu 3. Handiti? Tinokwanisa here kuti tabika mahewu edu toisa 5 liters yedu apa handiti tiri 5. Toisa 5 liters, toisa mateaspoon edu anoenderana nemaliters iwayo. Tongoti munhu wese ngaanwe mahewu pamba ipapo. Inwai mahewu enyu semuri. Handiti? Munenge matodzivirira zvakatowanda chaizvo. Zvakakosha izvozvo. Wow. Right. Baba Muzeziwa. Pane anything chamunoda kuwedzera here kana kuti chamuri kungotasirira pauri kuro dzedu? Pane pandaida kuti ndingogadzirisa hangu pakudayira kwavaitwa. Tikaisa masipuna aya mumahewu isu tine nhamba yakati wandei uyezve mamwiro ndo angaida kuti agogadziriswa. Kuti make sure munhu umwe amwe lita rake. Amwe zvisiri zvokuti ndizadze dumbu. Anongozoita mudumbu mushonga wawo hauchashandi. Alright. Kumanwiro manyi ndatoita kuti kana taita izvozvo tese toita mumwiro umwe chete wokuti tinenge tomwa zvishoma gari gari. Nokuti kana tataisa masipuna ari kuenderana nemunhu umwe akazomwa mushonga wakawanda anoswera akuita mudumbu akutorwara pane vamwe. Unoitisa mudumbu ukaita overdose. Alright. Ukanwiwa munhu achimhanya. Tofunga tingangoti mushonga uyu unoda kuita sipping. Handiti ka 1 liter you sip it through the day. Naika. Kana kuti pashona vanoti ini ndinotaura shona yangu yakaita kuchikorekera kuti kukakaira handiti. Mumwe munhu anogona ngoda kuita kunwa achiita zvekukakaira kuti ndikurumbidze kupedza mahewu. Kakai. Ndo zvatiri kuti kakai inoitisa chi? Inoitisa mudumbu. Saka anogoda ngonzi dzvutu ombotsveta. Dzvutu ombotsveta. Kuita ngo usina basa nawo hapo. Exactly. Alright mai. Ndine lita rangu. Rine maspoon 5. Asi ndinofarira hangu mahewu. Ndinezve imwe 2 liter paside yandinoda kuzorwa kakai. Zvinoita here izvozvo?
Ewa, zvinoita. Zvinoita. Bozi apa kamurutara nemunhu anofarira maheu. Ini ndoda maheu. Saka mama ndiomesera kuti saka ndikangoti kubijana jaira yataurwa kakai iyo bozi takabva neko kakudoro kusina maheu. Alright. Saka alright ko mwana mudiki. Tomboti ari below 10 years. Anonwawo lita here. Alright, kana ari mwana achiri mudoko tingangoda kuti kana ari below 10 anogona kushandawo nemateaspoon 3 kana ati kuriwo mchana tongoti mwana abva kuma5 zvichikwira angangotangawo nemateaspoon 3 kuti mateaspoon 3 ndo chinhu chandakatanga nawo ndichirapa nawo. Ndakatanga ndichirapa nemateaspoon 3 asi vanhu vakanga vachibatsirika. Alright. Ndo vandazoona kuti kuti zvikurumidze kuti vanhu vange vachibatsirika zvakanaka ndo pandakazotutsira kubva ndaisota pa5. Alright. Saka uyu mwana uyu tamwisira mateaspoon 3 atichasvitsi lita maheu acho. Nyangwe akasava lita zvawo hazvida mosi nekuti waamudiki kawo. Alright. Mai muzedziwa mune chimwe chekutaura here apa? Ini ndinacho kumhuri yeZimbabwe kuti kenza marapirwo ainoitwa marapirwo kupora kwaunoita kuburikidza nekuona kuti kenza yangu iri pachena here. Zvakafanana nemadzimai anoita kenza yechibereko kana kuti kune paunoita kenza panyama yakavanzika yakasiyana neronda riri panze. Madzimai ane kenza yechibereko usakurumidze kuti kana ukapuwa mushonga womhanyira kuti dai ndatopora ipapo. Idya mushonga wako unetse murapi wako kuti zviite. Nyange ukapuwa mabhodhoro awapuwa iyayo usina kunzwa kuti miri wangu wagwinya, dzoka kuna muziziwa kuti baba muziva murapi wangu induda mwe mushonga, nekuti kenza yechibereko haingoperi ipapo. Kenza haikurumidzi kupera kune munhu abuda munhengo yakavanzika. Asi riri ronda rekunze rinokasika. Saka ndo pandinongokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti ngatisava nekufarira kuti chipuka ichi chikurumidze kupora chisati chaguta mushonga. Chikaguta mushonga shuwa chinonyatsopera zvamunongoona zvichiitikawo kune vamwe. Ndo pandinongokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti kudya mushonga ndokupora. Wow. Maisvanda, takutopedzera nemi. Anything? Ndinoda kukurudzira vanhu kuti honestly zvataurwa namai